blessa maisimba nepoto tasawo nepoto yacho unoibata sei blessawo vanoda kublessa maisimba nemapoto please ndo mupoto mangu kutotsva kwayakaita so inini zvandinoita ndinodaiwo ndinoriitira riri pasi kudai so kana kuti mvura isati yanyokupisa risadunduvira nekuita mazipundu ndo maitira ndinoita iwayayo ina ndiri rakakoresa ndoda riri dete sandingodya nenhikini nemukaka ndowandichandla nawo although ndiri lactose intolerance because ndachandodla nei handiri mavheji ndanzwa nekumanyanya handichadi saka ndatsvaka mukaka wedhora richakoresa because ndaisa mukaka munyikira wakaona saka ndoenda kutosa mvura handizi kuti vanhu vari pano kuda ndosherana pabasimba right ndakutanga kuchisimbawo yonipe zvikunikuni apapo uyanda kuti aende kubasa rikasiri saka inini manje zvandoriita manje handibvi pano ndinofanira kuramba ndichasei ndichiri konzomba ndipe zvikunikuni ndichiri dayo kusvika ratanga kuchizama kuti richikwata rinochinja kala hauya mupoto macho vawarisa hamuona kuti kala yacho ndererudzi izvozvizvi kala yakaita sezvizvi rofanira kubva mukala iyoyi kuti rigondoita kala yakaita sekusvibira iyaiya rotanga kudi handiona kuti iyi mvura yoga pamusoro wotanga kudai handiti kusvika rachinja ndozvandangokuratidzai ndozokuratidzai futi ndakurimona ndo rezviyo manje roda chipoto chako rega because ndoda sadza rezviyo rakashinyira handiridi risina kushinyira zvisingaiti rofanira kutoita sekuti rakuda kundotsva kuita sekutoti ronhuwa guni ndo rinonyatsa kundinakira mumhino mangu iroro hame kuti zviri nomawere oh my god by the way ndine present yandakanzi ndigozoitira apa basi I think it's present ndokunyanya kuti zvizvo zvasina kunyatsoti horuno ndichawana nguva yekuti ndigondotsvaka present yacho then kozoti inozvichine iri chandicheka zvinoizvi kozoti uyu mwana uyu angasiri kuenda kuchikoro zvinenyaya yekugwena saka paari kudzokera kuchikoro tofanira kuti tinobvisa something like kuchikoro kwavo fees yake pane vakamublessa neschool fees saka handizi handidakwanisa kuti ndiindeko nenhau yekuti ndiri kundotora zvinhu kondichidai but tinofanira kuti tiinde kuchikoro kwachoni either inini kana baba vacho anongonoita vega because iri rodhi yachoni kana iriyo yandakaona ka ndozotouraya mota kana iriyo kuchikoro kwavo kwandakaoneka kune rodhi yakashata chaizvo saka ndiwo mafenira aunoita moto kupi kuno hako kumusha because kana asikana mweya unogwadza watopfuta tofenda ida tofenda nemuvharo yemabhaketi kana nezindirera mvura mabhaketi wakandiona saka unochifanira kuramba uchidii uchikonzonga amba uchikonzonga zvamuri kungoona izvizvi ndiri kukonzonga nyangwe chipoto changu chakaita sezvizvi guys chakatochena chakadai so haisi svina vamwe vanogona kuti mai wewe kubikira musvina bodo haisi svina iyi hamona kutoratidza kuti mafuta agarisa chichingodii chichingobikigwa ngandizvozvo kana varipo vane mapoto vaya chipoto icho chakabva namai vaiva maiona vaitamba vaivai nedzimwe ndiro dzakabva kumba kwamai vavo vakazouripa papa ndichamona sei handizivi muchipoto handisi kuti mune ichi chipoto ichi handisi kuti chinei handidi kuvhura chipoto chevanhu kuda wabika mutakura wabika chii wabika muriwo wavo handisi kuda wabika howa amen ndachava ndobikira pai ndosaka ndazotora iyi kira eso nozvinakidza zvangu ini vaivai vanobika sadza rezviyo nhasi ndiri kudzidzisai kubika sadza rezviyo ndiri kuno kwagutu pane vana poto chete ndo iri kubhaizira but anyway rinongoibva zvaro mupoto mumu so guys I'm saying kana ari pada kuti blessera wamai simba hadzisi poto dzangu I'm saying for my simba
handiti aripo ada kuvablessawo nepoto. Please. They're in touch with me. Vawanewo mabhodho nepoto kana mabhodho ndo anenge akanaka zvawo. Mozviona sadza rangu riya rochinja. Munozviona here vanhu vaMwari? Uyai muone zvenyu. Uyai dzakai vanhu we. Manje rotyaka manje. Rofana kukwata zvokukwata zviya kwete mbichana futi. Handipotodi sadza rembishikana. Kubva kumvura yemuchunjuzuro mamuchiona. Konoda kuda kutokora. Rakuda kutokora guys for the people. Guys vanhu vekwatachi kana kune munhu anoziva kunotengeswa mavhejiwo futi motiudzawo. Vanhu ndaona nhasi vari kudhura mavheji avo. Vana baba Simba Zuro vakambotendera nedhora kuti vakangodzoka naro. Vakashayiwa kunotengeswa mavheji kwacho. Rakukwata manje wona iro tyaka kukwata uko ndokukwata kunoita sadza racho iro. Right, rinotomboti kwate kwenguva refu rokutokwata rokwata ozviona. Ndozvarinoita sadza rezviyo izvizvi. Rokwata apa haina muvharo. Ndipewo zimuvharo ziguru riya ndingovhara ipapa. Saka sadza redu ndozvarazoita from mvura iya rochitanga kukwata rakadai. Poto yangu iyoyo yakatindivara. No problem. So guys, for the people, sadza rangu riya zvaraita. Ndakuda kumuona munchamona sei. Maisi babata iPhone. Ndimi munotora nhasi. Bata iPhone madzimai. Musabata pakati zvikumwe zvezvoitei. Mwari we nhasi nini? Nai Jesus. Chikumwa chibudere icho. Hapana. Pakuda chi? Pakuda Maisimba. Muone. Nawe sadza rotobikwa chero. Sadza. Poto yangu ndichaita sei nayo saka. Mira ndipedzise kubika chisadza changu tigotaura nyaya yedu. So harifani kuzonyanya kuda chidhindwa zvo. Yo sadza racho iri. Chekubatisa ndo chandoda manje. Ndipei kunoita ndichipewo zvemashisha. Ndipei. Kana chachidhenda kuti chinopasika. Ayo chakashipa ichi ndimusadza rangu. Tudayekera chemabagwe icho. Toda kutsvaga chekubatisa nhasi ndotsva ndikati Mwari huyaini. Saka apa ndakuda kumuona manje. Sadza rezviyo kana fana kunyatsoti tsebede. Smooth. Wozviona. Handitsvi here Maisimba. Saka ndototora mashizha atina chidhishi tauro. Mashizha ndodobasa nhasi ndotsva Maisimba ini. Mashizha acho nekera. Asvava ese. Uyai mundibatire rotsva. Iro ndo rakanaka. Right. I think wekumusha mozai unoshasa mashizha kudai. Ndodai Zesizvi. Batai uku. Usabata pamwe pano. Chiratidza apa. No. Right. Sadza. Yauradze sadza. Right. Hamozviona guys. Simba ndiye ari kutora video. Guys, for the people, Simba ndiye mutori wevidhiyo. Nhasi unoona dzangu kuchikora ndaitora mavidhiyo. Sadza rangi. Apo. Akafana kukoresa. Unofana kuita seizvozvo izvo. It's kuti too much but. Unoonekwa here sadza rari kuonekwa Simba mani. Tikisa foni. Udai so good. Wakadai. Usafamba ruoko. Mozekese. Ruonekwa sadza rangu iri. Moriona here guys. For the people. For thy people. Sadza rempoto yangu yanchikudzai. Guy for the people anoda kupawo Maisimba mapoto please. Poto kana boto. Saka sadza iri zvandoriita manje. Rinofana kuti ndishinyire. Kushinyira chaiko. Roshinyira.
Cooking tutorials with Sharon. Matadakadai. Kuvara zvangu. Anozvona. Tombovhara. Mugoti wangu. Mugoti wesimbe unoswa hari yawira. Baba, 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 juya. Zombara baba. Guys, for the people that pakula kwa shiba manchi. Hey, it's oh. Sadrangu leshiyo. Ndipo mkaka ora itaona na zabu. Unozodeiko sadrangu leshiyo. Come and see the Lord have done. We are one. Tase mone. Icho. Sadra shero for the people. Ndio sadrangu na ndodla hii. Leshiyo guys. Saba ndaula nemukaka apa. Asa ndibodi page ndo zvandizona ndabika rakawanisa. Ndangokuratidza chete. Iro. Ndo sadza rezviyo iro guys for the people. Regai mukaka uchiuya nechipunu. Vanhu vari pana handizikana pane munhu adaula sadza rezviyo. Maisimba moda uri testa here. Asi ndasiya mupoto. So this is my sadza. Uyane mukaka wangu iwe. Sadza rangu iro mundiro yangu yeplastic. Nechipunu. Mukukakatira iko mwikira wangu ndipo chipunu. Ndambona chipunu apapo. Imugota nchaudini. Mira, sikuruza. Mukaka. Ndo miuri yangu iyi. Mavheji ndamarya yani vanhu vamwari. Ndarya kuhwa mudumbu. Right. Ndo sadza rangu iri. Ndo dinner yangu iyi. Guys, for the people. Welcome to my kitchen. Welcome to my Simba's kitchen. Yeah. Amesipa kunakirwa. So, ona kunaka. Mukoko, ona. Taraoni. Rondo sangana vanhu vamwari munowase muri koko kwamuri. Mumireko makantarira. Montarire. Ndo zvarere rakaita izvi. Wotorya munhu. Ndanda kusuwa mhoro zvewe zviyo. Unovhara here. Muzekei wesimba. Right, zvaita guys. End of our tutorial. If you want lessons, please book me in advance. Bye.